Manhero akanaka maZimbabweans. Maswera sei? Kwakadii kuZimbabwe? Manhero akanaka Kuland. Kwakadiko kwauri koko Kuland nevamwe vako? Tinoteerera zvivhitivhiti zvakasiyana kwazvo zvinotaura nyaya dzokumusha kwedu kuZimbabwe. Tinokutendai nekuti tinonzwa zvakawanda kuburikidza nemi. Tinonzwa kufara kuti hatichararami muraramire wandakaona pandanga ndiri kuZimbabwe manje manje. Ndakati regai ndimboenda kumba kwatsano wangu muHwange umu ndakamirira pakiu, ndikaona nguva yevarimi ichibuda. PaZBC paibuda President Emmerson Mnangagwa vachibuda vachitaridza zvavanoita kufamu kwavo, marimiro avanoita kufamu kwavo. Vanorima chose, chibarwe chakanga chakataridza kuti chakaguta fertilizer, chakasvibira zvokurevesa, chakapakata zvokurevesa. But handizvo baba, TV ndeyavanhu vese, haisi yokuti pega pega ukangovhura TV chete unotoona sikavha yenyu iya yakusemesa vanhu. Zvimwe zvacho zvanyanya wakomana, zvanyanya, zvimwe zvacho zvanyanya. Tine Herbert Chitepo School of Ideology. I think inofana kuvharwa kana tikada kutenderana semaZimbabweans, because chikoro ichocho chakatadza kudzidzisa masoja kuti masoja kana wajoina army, wajoina kuprotekta nyika. You know, department rearmy ndiro department rine vanhu vanofana kurwadziwa kana vakanzwa kuti vana veZimbabwe kune wafa kuSouth Africa. Ndo vanofana kuisa push kuna president kuti vamubvunze kuti ko vana mazvinzwa here iko kuti kune vana vaya havazi baba vaMnangagwa. He is not the father. Vaya mushandi anotimiririra kune dzimwe nyika. That's the problem yatakanyanya kuzonyanya kuva mairi maZimbabweans. He is not our father. He is our servant. Watinotuma hatingagoni tese tese kuti kwangoitika chinhu tosumuka toendako tese, kana ndopa musi watinodoma kuti nhingi ngaaende anomiririra. Aiwa, tino munhu watinosarudza tese, ndosaka tichiita mavhotsi. Tomuisa mberi iye kuti atungamirire isu. Kana panzi pano kunodiwa kundotimiririra, ndiye anoenda. Kana dzimwe nyika dzichida kutaura nesu, dzinoenda through iye. Hatingapi nyika dzese namanhamba edu tese, manhambas edu tese takadai nouwandu hwedu tiri 16 million. Kana paine chiri kudiwa, president wokuno kuSouth Africa vaCyril Ramaphosa, kana vaine zvavari kuda kutaura neZimbabwe, vanoenda pana president wedu. But that doesn't mean that he is our father. No. He is not our father. Kana tichitaura nyaya yokumiririrwa namasoja, masoja anofana kunzwa kurwadza kwokufirwa nevanhu vavo. Masoja anofana kunzwa kurwadza kwokuparara
kwethe coming generation. Masoja anofana kunzwa kurwadziwa kwokufoira kwevana chaiko chaiko, vana kuti vafoira. Zvese izvozvo zvinofana kupinda mumwoyo momusoja akabikwa kuHerbert Chitepo School of Ideology. Musoja anofana kurwadziwa nokufa kwevanhu vomunyika make. It's either vari kufa nechirwere, kana kuti vari kufa nokuurawa neimwe nyika, kana kuti vari kuurayana, kana kuti vari kubhema mbanje zvakanyanya, vari kuparara future yavo. Musoja anofana kurwadziwa nazvo zvisi kana akaenda kuHerbert Chitepo School of Ideology. Kana isina kuwadzisa izvo, saka ngaivhare. This is the reason why uchiona masoja achinda one part, achinda ku one side, whereas masoja basa ravo kuprotecta vanhu. Wese munhu ane chitupa chinodaidzira kuti Zimbabwe unofana kuwana protection inobva kuarmy yeZimbabwe. Ndosaka uchiona hurumende inonzi inotonga iri yeZANU-PF ichibatira munhu wese mutero. Munhu wese anobatirwa income tax. Hakuna unonzi tiri kudawa nekadhi reZANU-PF ndio watinobatira income tax. Inobatira munhu wese, zvoreva kuti pavanenge vachikambena paya, yes, they pretend to be enemies, more like zvinongoitwa nama football clubs. Vanenge vanovengana vachitsikana vachidini, asi kana vapedza vanondomwa doro vese. Ndo zvinofana kuitwa nehurumende. Kana ma-elections apera, unofana kuziva kuti unotungamirira vanhu vese, kwete kuti kana ukaona munhu achitadza unomupa nyaya yokuti waakuuraya musangano. Munhu anonzi waakuuraya nyika Zimbabwe, uri kunyadzisa nyika Zimbabwe, kwete uri kunyadzisa musangano. Musangano unongoonekwa panguva dzama-elections chete. Kana president vorasika, who is there kudzoredzera nokumutaridza kuti waakukanganisa? Iarmy ndiyo yakabata, army ndiyo inotonga nyika. Hakuna munhu anotonga nyika ndini ndakakuchengetedza iwe ndiwowo nditonga. More like zviri kuitwa madhararu. Uri kuona varume vakuru vana Sanyatwe, hanzi vanani madhara, kana ukavaona papicture apa unonyatsokuona kuti uyu murume uyu, he is even older than the president, the current president. But vachati baba, vachifugama vachikotama, murume mukuru achinyepa kuti chinongogona kuchinjwa chete ibhaibheri. Mutemo wenyika unogona kuchinjwa. Yet musi waakaitwa sworn in akabatiswa the same bhaibheri, akanzi sunudza ruoko rwako rworudyi upike kuti uchatevedzera constitution, uchatonga vanhu, uchatungamirira vanhu uchitevedzera constitution yeZimbabwe. Akaita saizvozvo, akabata bhaibheri. Bhaibheri iroro risingachinji, iroro ndo raakushandura zvaakanga akaribatira, obva ati mutemo waakuchinja. Army inoramba yakanyarara. Come on mani vakomana, varume imimi musaita zvinhu zvinoita kuti tirambe takagara kunoko. We are not happy to be here in South Africa. We are old enough varume, takatoendawo kuhondo yamakaenda iyoyi. But we are now old enough kuti tinge taakugara kudzimba kweduko takazorora tichidya nevana vedu zvinhu zvishoma izvozvo takakwanisa kuunganidza. But just because tine ma-repercussions anoitika muupenyu, pakukura kwedu, vamwe vana vanofa vosiya vazukuru. I cannot go and watch vazukuru ivavo vasingaendi kuchikoro ndakagara ndakavatarisa. But just because zvinhu hazvina kumira zvakanaka, ndakutora mhuri yangu youya kuno, ndakatsamwa. Because when I got here ndichibva kumusha kuZimbabwe ndasvika kuno, ndikuwana vana vangu vari kuti mwana womunin'ina wangu akapindirwa mumba akarepwa, mai vake vakatarisa, vanin'ina vake vakatarisa. Hazviwanikwe kuZimbabwe kumba kwedu.
asi just because hamusi kugona kutonga varume, muri kutonga zvinhu muchitonga party of which mutonge nyika. Makaita sei varume vakuru vasinganyari nyika yavo mese murimo muarmy makagara magarira makaita aya muchitadza kutsiurana? Muri varume vakuru rudzii vasingagoni kutsiurana? Can you imagine kuti kunonzi kuno murume anenge ari muarmy anotengwa nemari? And the reason why imimi president muchisvika pakuzotenga vanhu kubvonyongora zvinhu zviri mubhaibheri ramakataura kuti harichinji, that's akauya nestatement iyaye, that's being silly, that's foolish. Haafunge. Why do you want to change constitution yenyika? Why are you not protecting your people? Abrahama mumwe chete yeye arimo mubhaibheri ramuri kureva waichengetedza vana vaIsraeri. Kusvika kunana Mozisi vaichengetedza vana vaIsraeri, vachitonotora mitemo ichiuya vachiisa mutemo vachichengetedza vana vaIsraeri vaaitungamirira. Vana David vairwira vana vaIsraeri vaaitungamirira varimo mubhaibheri. Imi nderipi bhaibheri ramuri kutevedzera rinoti urayai vana venyu? Imi rinoti urayai vana venyu nderipi? Ramunodzidzisa CIO kuti inongofanira kuchengetedza. CIO basa rayo nderokufamba ichiinvestigata very deep information ichikuudzai misa president kuti panapa iko zvinezvi nyika inenge yashatira pakati. Dei mambogadzira maroads. Nyika inenge yashatira pakuti hakusina chikafu. Dei matsvagira vanhu chikafu. Nyika yashatira pakuti vanhu vari kushaya school fees. Onai zvamungaita kuti school fees ndo basa reCIO, kwete basa rokuposera muchivadzidzisa kuponda vanhu. What kind of mangwana future inenge iri papi? We were very lucky kuti vanhu vakabata magenerals nenanani vese vari muarmy vakuru vanofana kudzidzisa vana kubva pascience yanashoni, ndiyo ari popular muarmy wamungaziva. Zvichidzika vana ivavo vanga vachifanira kuva the best kuchengetedza nyika yavo. Vaudzwa nemi because vari kuudzwa nevarume vakuru vakaenda kuhondo, vachienda kuhondo vachirwira nyika iyoyi kuti isununguke, kuti vana vasambunyikidzwa, vana venyika iyo vasambunyikidzwa, kuti vana venyika iyo vasununguke varye vachiguta, kuti vana venyika iyoyo vafarikanye vawane mastadium. Vanhu vemunyika vanoda nyika yavo vanotorwadziwa kuti nyika yaryiwa bhora chairo chairo. Vanofanira kurwadziwa kuti nyika yadyiwa kubhora. Imi hamusi kurwadziwa kuti kubva gore ripi ramatanga kugadzira National Sports Stadium kuti mise zvimabhaketi nokugadzira floor kuti mukwanise kuvana vakwanise kutambira nyika. Iko zvino vana vari kutamba maAfrica Champions vari kunotambira kune dzimwe nyika. Matimu edu ari munomu vari kunotambira kune imwe nyika nokutadza kugadzira, kupusa kusvika matadza kugadzira ground. Kupusa kusvika matadza kugadzira ground. Kupusa kusvika matadza kana kugadzira kana ground one zvaro one. Vakuru vese vanasanyatwe vanani mese napresident makagara ipapo mobva mati muri varume vakuru vanokundwa kufunga just a general person. Ibvai pazvigaro because you are not capable kuti mubate nyika yedu. Nyika yedu ina zvese. Kupusa kusvika marega ufumu uchingotorwa nemachina. Muripo varume vakuru vane ndebvu vakaenda kunorwira nyika kuti ufumi husaenda nemaBritain, ndobva madzoka kwakuya kwakuhupa machina kuti ndainahwo hwakadero hwese ufumi hwakadaro ihwohwo. If you can imagine kuti pandiri kubva kumusha ndiri kubva kundotakura coal. Mucoal imomo muri kubuda simendi 32,5 yakasimba zvokurevesa simendi. What more zvinhu zvinoenda ikwairi kuenda ikoko kuChina yakangodero kuti vanondobudisa maproducts mangani imomo.
what more kuri kuinda ivhu riri kutorwa mubhikita minerals richingoenda rakadaro relithium, what more ivhu riri kutorwa kukamativhi richienda rakadaro risina kana chabviswa, ivhu richitorwa zvese nemaminerals acho richienda, what more ivhu ramuri kutora riri kutorwa richingoenda richindoti rinondorifainwa maminerals iri replatinum zviri kungoenda zvakadero kupusa kusvika matadza kuona zvinhu zvakadero izvozvo, kupusa kusvika matadza kuzviona ndobva magara makangodero muchingoti ndibaba venyu ndibaba venyu ndibaba venyu ndibaba venyu, kupusa kusvika munhu 1 agara ne1 point chakadero billion mumba make. Hamuna munofana kudzokera kuHerbert Chitopo School of Ideology ifi muri vanhu vari ivo chaivo chaivo. Otherwise kana makamedza fungwa we cannot work with you, hamukwanisi, hamuna zvamunogona kuita, hamusi kugona kuita kana chinhu, hapana chamuri kugona, hamusi kutichengetedza. Masoja anotipfura pamadiro, mapurisa anotinetsa muiko zvino izvi. Takutoti tikaona ukaona kuti waloda traki rako unoda kuti ufambe zvakanaka usinganetswe, unobva ipapo pumuhange wokwidza wakadai nokuVictoria Falls wondopinda muBotswana wochitanga kuti uchiuya kuno kuEast London kunoku uone kuti jeni yacho yakareba sei. Takunzvenga kunzvenga mapurisa nokunzvenga mabhodha enyu aya. Amakaisa corruption yokuita sokuti I don't know kuti imimi president muripo muri mupenyu here, imi baba muri mupenyu here ane fungwa akasumudza bhaibheri rokuti ndiri kuda kuzomirira nyika inonzi Zimbabwe ndiri honest. Masoja maingofana kuzviona kuti izvi hazvichaiti izvi zvaakiitwa nomukuru pakuti unotora munhu ane makore ari pari, otherwise half of his years, munhu anonzi Tungwarara onzi ndiye ari kundiita technical advisor, mwana muduku duku usingazivi kuti chinonzi Zimbabwe chii, unokuadvisa ichii baba? Kana muchitamba nevana muchitora chivhayo kuita shamwari yenyu munhu ane 30 something years obva aita your best friend. Imi makatarisa, imi varume vakuru vese, imi makatarisa, imi vakuru vari kuArmy, hakuna vamwe vanhu vari kutiuraya, ndimi muri kutiuraya imi. Zvivi zvese vanhu vese vari kufa muno muZimbabwe nokuda kwokushaya zvipatara, vari kufa muno muZimbabwe nokuda kwezhara, vari kufa muno muZimbabwe nokuda kwokuurawa nemasoja vachipfurwa, vari kufa muno muZimbabwe mapurisa achizvisungirira nokuda kwezhara. Vese ropa ravo riri kuvhunza pamusoro penyu imi vanhu vari muArmy, nokuti ndii munofana kuprotecta. Maifana kutongozviona from the word go kuti mukuru warasika pano. How can you take Tungwarara mwana wane zuro panapa wakati kana nenguva yehondo haazivi kuti nyika inochengetedzwa sei? Ndosaka iko zvino achingowawata achingopopota achingotuka vanhu. Wakambomunzwa achiadhiresa kuti Tungwarara unoadhiresa kuti chii? Munombozviteerera here sevakuru vanochengetedza nyika? Ndimi muriko kuintelligence vokuArmy. Have you ever listened to Tungwarara achitaura maspeeches ake? Hana kana construction, haagoni constructa kana one sentence ino musoro. Nyaya yake yese inotongotanga pakutanga ipapo ototukirira achibuda kusvika apedza musangano. Mamai asina njere achingouchirira nokupurudza mupururu, vanhu vachiridzira mupururu, kutukana kwevanhu. Kana makazvitarisa munoti inyika yokuti January to December pane pachingobuda nyaya, hatina kumbonzwa kuti maita musangano wechimbi wokuti because kwanzi mbeu haina kusvika kuvanhu, president vanofana kuva nekonzeni yokusumuka voenda kuneva vakataurira wachona ari responsible, vobva vaenda kwaari kundosvika kutaura kuti iwe tiri kunzwa kuti mbeu haina kusvika kuvanhu. Why? Chikopokopo chiyando basa racho rokusumuka kundomhara medu kumba kwangu ini kuBezel Bridge iko
kwakusvika kutaura kuti ndauya kuzokuadhresai pano, imimi muri kunzi hamuna kupiwa mbeu, sumukai makasununguka, ndini ndauya, hapana nezvaanokuita nokuti ndini ndiri pano, ndini purezidendi. Mbeu makaiwana here? Nzukununu pakagarwa ndipapo, vana vari kuvabhiza vamwe vana. Kana tikada kutanga kunetsana nomwana iyeye kuti watibira mbeu yedu, imi ndii munotuma mapurisa nemasoja enyu ouya kuzotirova. Imi varume imimi munonyadzisa imi. Truly speaking, hatisi kuda kumbokutaurirai zvinhu zvokusera chiita zvokukunyengererai. Kana muchiuraya musuwa munotigarira negonyeti rangu riya mukandiona ini urayai zvipere. Ndakatofa kare inini. Ndakafa rini? Ndakaurawa nemi kare makati uraya kare. Hatina kana chimiro, kana vakadzi vedu chaivo vanoshaya kuti tiri varume rudzii. Varume vanobatirirwa zvakadai. Vanhu vasina pfungwa, vanovaka parliament isina kana replacement ye-energy from anywhere. Hamuna kana nenjere yese, makangogara munongoziva kuba mari, makagara muchirya mari, musingagoni kana kuziva kuti mari yacho kana kuzviprotecta imi hamugoni, because if muparliament nemakuriro akaita zibuilding riya mukadzima magetsi usiku, nangwe ari masikati munoita usiku. You failed to think about it. Mukarega zvakadaro kusvika makuverenga statement netochi, chirambi, chibani, kudzokera kunguva yanambuya nehanda, kusenzesa zvirambi. Kati makapusa munotsamwa moda kuti uraya munhu, muchiurayira munhu kuti makapusa. Kusikupusa ikoko, kungwara ikoko, kupusa rudziko ikoko kuti hora tarisa ono kuti ukatarisa vana Morocco yakaudzwa kunzi in 2 years muchahosta Africa Cup of Nations. In 2 years mastadium amaiona ese akaitwa revamped, kana akanga akavakwa kare akavakwa ipapo. Mari dzacho makapiwa pakatanga system yokuti hakuna nyika ichatenderwa kuva nestadium isiri up to the current standard dze FIFA. Makapiwa mari dzachona, vakapiwa mapiwa mukaita se mukadzirya. Iko zvinezvi marodzi tiri kutiza marodzi kubva muHwange takudzoka back kinda kuVic Falls tichitiza makomba ari mukati umu nokunyura. Tiri kutiza kunyura, mvura iri kunaya mazuva ano, mabridge ari kungokukura vanhu. Imi muri kungoti zvinhu takavaka tirabhabhlas iyoyo yakatishurira, yakatanzwa netirabhabhlas iyoyo. Zvamaibuda muchionekera paya mwakamira muchibarwe menyu ndo zvinofana kuita varimi vomuno, kwete imi munotora zvinhu zvechisimba. Otherwise vashandi vacho hamusi kutombovabhadhara vanosakura mabarwe iwaya. Muno mwoyo wakashata stereki baba imi, mweya weshina chaiwo kakugarai. Tiri kutambura muno munyika medu muno, muchitambura vanhu vari kutambura. Kana ukaenda kumusha uko vanhu vari kutambura zvimwe zvinopisa tsitsi. Munyama wacho ndokuti uchingopinda kungoti muSouth Africa gidi watova muwewe, uita socharegedza steering uchifungidzira kuti kuda mota ingangozvikondorora nemarodzi arimo. Ii munongotidida mumakomba imomo, hamuna kana njere dzokugadzirisa makomba. Kupusa rudziko kadaro ikoko. Iye akamboisa kuru yakapusa yese ikadai, ndiani? Zvakaitwa naMwari. Kupusa kusvika matadza kana kuziva nenjere chaidzo, kungoona nemeso mugoona kuti izvi chiri papa chakashata. Makafanana nomunhu anoti achishanda ari pahotera, unomira akatarisana nemarara kudai pachivanze chehotera, kumira akatarisana nemarara kudai. Munogara mumarara, hamuzvioni. MuHarare ndo mamunogara muya. Ndakasvika kuHarare musi unowu ndichiinda kuZambia, ndikadarika nomuHarare. Shina iyoyo yokuti marara iwayo akadaro hamuaoni. Imi munogara muHarare mupi musingaoni masvina yakadaro, kana musingambozvipi nguva yokufamba-fambawo muchimboona kuti vanhu vari kurarama sei? Saka muri chii? Muri kuti muri kutonga kuita sei kwacho? Muri kutungamirira chii? Technical advisor Tungwarara. Mbiti chitungwarara imbiti. Kana muchiziva mbiti chitungwarara. Tungwarara.
businessmen tungwarara, mari yacho wakaiwana kupi? Umpavha hwese hunoitwa uhu hamuna kana basa nazvo, kungoita yeChiwenga ega nemi vakuru varimo mese muarmy mamu. You cannot support Chiwenga kuti amuke. Chiwenga ndiye akaonazve kuti Mugabe watenderedzwa nembavha akasumukazve. Iko zvino uri kuzviona kuti uyu watenderedzwa nembavha, imi makangogara makangoungana imi mupfuti dzacho ndiri munadzo dzokuprotekta vanhu nokuchengetedza nokuita zvese zvamunogona kuda. Kana vanhu vopururudza havo kuti tanzwa kuti Trump uri kuda kuuya kuzobata vamunangarwa, moti vanhu pasi nevapanduki. Unofana kunyara vanhu, nyarai nyika yenyu wakomana. Hakuna kurega nyika ichita bhurugwa ratizirai kudai rinochekwa magaro, bhurugwa revanhu vemupanje vemukozodo vanocheka mavhesi aya, wocheka nokumagaro, wocheka nepazvidya, wocheka roita marengenya, bhurugwa ranga riridzva. Hamuna kusiyana nevakomana venjengu imi. Mufungwa menyu makaita sevakomana venjengu. Isu izvi tainzwa mwoyo kurwadza vana baba vedu kuti saka tinde kuhondo tiri vana vadiki kusezviya zvezvi. Tainzwa mwoyo kurwadza vana baba vedu vachitaura kuti tinorohwa magaro nebhutsu nemabhunu mumamines mukati umu. Baba vangu ini vakabva kuBezo Bridge uko vakauya kuzosenza muBikita Minerals umu. Ndo matakabarirwa kwataridza chitupa changu chinobatanidza mauyi ese. Bezo Bridge neBikita. Vachitaura nguva nenguva, tagara padare panze vachitaura kuti mabhunu anofana kuti arwiswe abve muno because vari kutirova, vari kutishungurudza. Tikaita shungu idzodzo dzokuenda kunoti timabvise, ye tisingatombozive kuti tiri kutobvisa vanhu tichiisa manjenjere ega ega asina kana nenjere. Hamuna kana nenjere yese, hamuna kana njere. Munosunga fesi yokundisungira kuti ndaita se. Mune fungwa munogona kuvaka stadium 1, mune fungwa munogona kugadzira marodhi, mune fungwa imimi munorega vanhu vachifa nenzara, mbeu isingasviki kuvanhu yamakabvisira mari, bhajeti yembeu ichiiswa haisi kusvika muvanhu, iri kudyiwa nomunhu 1 chete. Mune fungwa imi munoita basa rokupa vanhu magrosari munyika. Wakamboiona kupi nyika ine njere dzakapusa kudaro dzokuti instead icreate mabasa, munopa vanhu kudzidzisa vanhu spoon feeding, kudzidzisa vanhu upenyu hwe-hand to mouth, kuti unongomirira kupiwa natungwarira kana auya kuzoita musangano. Muchinyengerera chiimi mari dzacho muchingoba. Nangwe tikasauya kuvhota munongoti takavhota, munotora zvituna zvakafa muchizvinyoresa kuti zvakahwina ndo zvakavhota, muchinyepa. Kunyepa, varume vakuru vakadaro, varume vakuru vari kuma more than 80 years vanonyepa, nhema dzinoonekwa chero nomwana muduku. Kunyepa kusinganyari. Kono tiri kupera kureperwa vana kunoku. Mwana wangu wakarepwa, mwana womunin'ina wangu wakarepwa kunoku. Vana vanourawa kuadhoko. Hamutauri kana chinhu, kana hamutauri baba. Muri chimumupa nyaya idzodzo. Asi kungoti pasina mandu. Iyo iri isikavha rudzi iyo munotitaridza nepanguva yekunzi varimi. Imi munongoita basa rokubuda imi. Ndi munongobuda ndimangova munhu mega. Vamwe tese takamhene kuti azvii. Imi ndi munhu mega. Ndimi munhu mega. Munomu hamuchina vanhu. Imi ndimi mega munhu. Ndimi munhu mega imi. Ndimi munhu mega. Nevana venyu. Muri Satani. Imi baba imi. Satani chaiye. Kutukirira akuru ndimakatidzidzisa. Handi makatuka mumwe kuti chidhanana cheramwena. Muchibvira vice president kuti chidhanana cheramwena. Muchiti mumwe munhu chidhanana. President anorwira kuti ayo varume musaita zvamuri kuita izvi. Itaiwo zvakanaka, maakubatirira vanhu, maakukuvadza vanhu, maakuitisa vanhu nzara. Izvozvo maakuita corruption, muri kubhema madrugs. Izvozvo zvichiti watu wachidhanana nokuda kuti wataura izvozvo.
asi kukuregai muchiita zvamuri kuda saizvozvi muchidai kuparadza nyika isina kana pamwe patinotendeka. Imi kana muchifungidzira kuti isusu taakupenga, chimbotitendekerai sekta iyo munogona kutendekera kuti iyi sekta iyi iyi iri nani. Aikona kuti pega pega pamunongotaura nyaya dzedevelopment motiudza manhinze kana kuti manhunzi here, manhinze netirabablas, full stop, mapedza. Iyaya inofanira kunzi mbudzi intersection. Zvanatira bablas zviya vana vachiyengwa bvisai nyaya dzisina kana basa. Makambonzwa ilanguage rudzivo vakavhunzwa nomwana pa interview kuti zvinoreva ichi kuti prabablas, vakati handizivi. Vai wangu shoko, baba wangu nzou. Zvinorevei, zvairevei zvamakanzi munozonzi Trabablas hanzi Bruto Shigo, Trabablas mabhunudzokerai. Zvikanzi zvichirevei handizivi. Ilanguage ipi handizivi. Imi hamuna kiona iyoyo, hamuna kiona imi interview yaakavhunzwa nomukadzi aimubvunza uya. Munodii kubvunza imi vesecurity? Undundu pakagarwa ndizvo ndibaba, baba vachingompunyura nyika ichingoenda ita sokuti hamene kuti chii. Imi vanhu veZANU-PF muri ng'ombe dzega dzega. Imi vanhu veZANU-PF, munhu wese anoti ZANU-PF achisumudza chibhakira wakabhodhoroka pfungwa dzake ijuru chairo chairo. Ndotirinyasoonoti rimwe raruma iri parunhokwe apa riri kubuda rakangoruma, but riri kuinda rakutobuda, hakusiko kwarinogara, but rinotouya kuzorumawo. Unodzorera futi runhokwe rwo rugobuda rwakazara nemamwe, uchidzorera ruchibuda rwakazara nemamwe. Pfungwa dzakaita sedzejuru dzevanhu vari muZANU-PF. 2030 muchisura zvinonhuhwa kudai, satani.